Hello. Nachikutsvaga zviri sei? Zviri sei? Ndine Guhwa wangu. Ndine Guhwa. Rekuti saka iwe ndiwe wakutanga kundudza manje zveguhwa inisati yakudza kaguhwa kana achida kukudza. But iwe unofarisa so. Kwai Yesu. Here. Ndikandigare pasi. Guhwa rinogarwa pasika. Inga zvariri guhwa mbishina iwe. Ndianga achidaro. Yui. Saka kwai ini ndeghosti. Inini rakanyora maposti kumafira kureva. Iyeni kwai ndichiti kuti iyi Yesu zvari mashura akabhoiliswa chaiko chaiko. Mashura ane simbi inoita. Kwai ndegondo, kwai handwriting yangu ini. Saka zvakomeri dhadha. Ini handwriting yangu. Kwai yanyora kuti kudii. Kwai ndegondo. Nei, godo rei. Iwe kana wakazvitarisawo. Naiwe ichimbonyatsa kundudza kati imbonyatsa kunditaurira. Godo ratingaita naiwe godo rei ramukataura munhu. Munhu uyu haasi murume wangu. Munhu uyu handingambuti ndoita godo kana newe imbondudza. What is there chekuti tinokombeana? What is there? Chekuti tinoitirana godo chii? Unoziva zvazvinoitaka paupenyu vanhu vanokangamwa so. Pati ndatozvijaira ndo ropa racho. Unoona chinoitika ndechekudai so. Kana munhu achinga afunga kuti ndave big ndakura soka anobva ada kumamira vanhu kumeso chaiko chaiko seshiri. Unoona chinondibhowa unyoka ndo unondibhowa. Kuti nhasi unoita izvi mangwana unoita izvi kana uchida kungorera zvakanaka kwete kubatana navanhu. Ko nhaiwe imbondudza. Kwai Yesu ndo zvaanga achitaura. Kwanzi vari ivhu vakaparadza vanhu. Ende modhodho wanotopenga shiwa modhodho. Modhodho haiti. Vanhu vapindika tena ndinyorere list anga inyora. Modhodho uyu kauyu kungoti vanhu havamuzivi. Dei ndaitaura unoziva sekufunga kwaanoita kuti ndinonyora nemaghosti ini, ndinotaura nezvake. Dei ndikashama wangu muromo uyu ndotaura zvinhu zvechokwadi zvisingazikamwi navanhu. Naiwe ndimbondibvudza unyaya ari kunditavurira iyi yeuyu wokungashanda mumba uyu. Ini ndo yakabuda public ini ndopinda pai pane umwe. Haisitombori shamwari yangu mukadzi ndopinda papi? Ndopinda papi? Pakuti kudii? Tokuti ndokwana panyai. Unoziva murume yakuita kunge mukadzi so. Kuita kunge mukadzi chaiko chaiko. He is all over every. Unoziva nena ndinyatso kukutipa chimwe chinhu wacho usingazivi. Uri kuziva makore aya mazuva aya ndaitukwa every day kumagrupu. Uri kuziva kumagrupu uri kuziva nezvipuko. Paitukwa naiye every day ndichitukwa. Taitoita kamakuwa tichinyira kuseni ndichitomuti aiwa zve naiwe moridhodho. Uriwo uri kutongofira kuti unenge uchionekwa uneni. Iri rakavhurigwa iniri kuti ndipise ini. Saka iwewe uritoriwo pa crossfire. Ndichitomupa advice kuti usaindeko nokuti ndiri pa target. Iwe kwa uchiti unoenda kunonopindura word by word unongo chigwani vana vapa kuti kudini. Naso wofunga kuti ini ndoita chivindi chokuti ndinopinda imomo ndichinotukana navanhu vanisingasivi ndichinonyora na iwe kana wakanitarisa iwe kana chida kutaura chinhu ndoziza kumudza naiwe mbonyatsa kundudza. Unowana kupi munhu chaiye munhu anokuvenga anokufonera achikudza kuti wangu kune nyaya dzakadai dzikuda kuputika wangu gadzirisa pakati mhanya ndozvoitana negodo izvozvo. Shandisa brain wangu ndo zvandaita kaini. Nyaya dzaidzi dzoputika kuseri uku ndaimanya kaini.
kuvhara zvinhu. Ndini ndaivhara zvimwe zvimoto. Ini pano ndiri mbune. Ndini ndaivhara zvimoto pano ini. Ndozvoita muna negodo. Rei godo racho. Unozati inini ndiri munhu asingavhuriri vanhu mumba make. But ndakamuvhurira mumba mangu munhu yayo. Wani munhu wekuti akapinda mumba mangu. Pamba pangu anopasiva nanhasi wekuti ndakamutuma pamba pangu kuti ndanonesana neudzinge nevanhu varipo. Anoenda anopasiva. Kandi yanga iri trap. Iwe, unoziva kuti ndizorega kushanda naye murodhodho ichi chakaitika. Unoziva? Do you know kuti kwanga kuchipisa kuseruku? Kwaipisa kuseruku kuti iwe ndiri munhu mukuru ini vedu unoziva vamwe vanhu vachimbondirega sometimes kana ndakazvinyaravira. Ndini ndida kumaintainawo peace yangu unoziva. Chete. Kwakanga kuchipisa kuseruku. Kuchipisa vanhu vachiya kwandiri. I went several times kuna murodhodho. Kakawanda nchimti wona wangu. Asati atomboenda kana kupi. Asati atombokura. Kuna zvinhu zvakadai izvi zvinotikanganisa wangu. Ngatigadzise ndichimirizika. Kusvika ndana tino zvimoti zvacho zviri kuwana ndikati chirega ndidini regai ndimbofamba ndinde kana maa serious. Andika maybe one day tozokontinue. Ndokurega kwandakaita ini ufunge. Because ndaimuudza pasina chinochinja. Ndichipedza kumuudza ndofonekwa nemakozi. Ndaifonekwa because ndashanda naye. Nhasi anowana magatsi ekumira apa murodhodho achinitaura kuti hanzi unonditira godo. Rei. Iwe, ndikatanga kufotomoka initaura zvinhu zvemukati ini. Kwete zvekushe. But handisi munhu akadaro. Munhu anondipa uroyi hwandisina shuwa. Munhu agondiita ivhu hwandisina. Agondiita utsinye hwandisina. Kwayo unoziva mwe vanhu angori mathugs ine sutu shuwa. Kwa kuchechi kwa mninge mchinde everyday mchiti mwari nebhaibheri. Ndozvo zvichidzidziswa. Chiti namatira yakaisiwa nemwoyo wakaipa. Tinamatira isiwe utsinye. Titendeuke. Haiwa asiweka usadarewe. Kana muri men of God makapfeka masutu, you pray for us sinners. Handiti muri vatsvene. Munamatira isusu vasiri vatsvene. Toitawo ka straight semi vatsvene. Handiti kumachechi kundo zvamunodzidziswa here nai vafundisi. Zvinhu zvacho ndezvinenge tinatizoziviwo. Apa ugone nyaya dzinenge dzichibuda ina nditodzifollow zvokutodaro. Ndozongoitawo congratulation ndona tonhu vese rumwe congratulation ukarega unoziva kuti uri kuita godo ozongoitawo kuti congratulation but unotowanikwa sara kore chiso pamavovhurandi. Saka torega here naiviri tongonyarara. Aiwa anozvinyanya. Nyadzi anyway utsinye wandoindinako ini kunodarika hwake here hwokuti aipaza navakadzi vevanhu chako achipaza vakadzi vevanhu vamwe vane zvigwere vachida achipaza nyoro chizviziva ini tichivhara. Ndoutsinye ndakambozvitaura. Ndoutsinye wangu ini. Akomana paupenyu so vaisiva tichanoripinda denga isi vatadzi. Tichanoripinda denga hatiregi kukangamwa chazuro newo papa. Semu vanhu vaimubvarura vachimutuka every day simply because vakumuhaipa iko zvino. Adokangamwa nekukurumidza. Kwai hachadiwi nevanhu. Hachadiwi nevanhu asi ndiko kakusumuka ndiko kakabva nako. Ndiko kakabva nako ufunge murodhodho uya. Tikuita zvakaringana nesu. Zvakaringana nesu zvatiri kuita. Vanhu vanoenda kwaenda mhepo waiweya. Vanhu vanoenda kwaenda mhepo. Hachadiwi zvokwadi asi ndiko vamakatanga nako vakawanda ndiko katanga nako ende haisi mhosva. Mamusingazvioni panguva yacho kuti havadiwi here pamamuriko paya. Imi ndamuonavo uya ndamuvona achiti kwai mavhundukei ndamuona ndatoita kuudziwa kaini ndadotunigwa kwai kana munhu akataura chibhende chiri kwachinyazotaura konai munhu anonzi hanzi kushanduka kuchinja pasocial media ndiani ainzi akashangana ndakachinja ndiani handiti ndini meri dongo ndozvaataura wani zvokuti kwai ndeuyu wachida mudzimba kunyeba akamboda nayo achida mudzimba chitisisi vangu kupi munhu waingoti wangu ndiwani pane ndinoda kungota vanhu nge magredu vangu ngemadofo ndotozviziva but chinonakidza ndechekuti hakuna zuva risingasviki. Ipapo ndo zvandoziva. Mirai muone
hakuna ziva ndokubhejera kudai hakuna ziva singasvi kwete neni kwete neni noumwe munhu kwete inini nevamwe vanhu kwete inini chii chekuti naiti ungati kwai unosora chii chekuti ndogwadziwa naini mpondo dzavo ndine kambani chekuti ndogwadziwa ndinohaya makombi nekuti atakure zvituna inini ndakambohaya makombi kuvanhu vane makombi avo kuti chitora kati yako ndipo ndawana batora kati inini ndoisa stika ndakamboita izvo zvokupi mari dzangu vana vanochema vana vakazara pasocial media panoyachema kwandiri ndinombozvitaura nai wakambotiwawo ndichizvitaura vokuti ndogona kwakukuzva izvozvi vakauya paningi apa asi handitauri zvisina basa zvisina inini handitotauri zvisina basa zvisina inini nokuti inenge ingori private yake hazvide inini izvozvo dhota imbobata nzingwavo mukati handina kumbotukwa ini paya ndichinzi ndovata naye wakangamwa handisingatukwa uchikwai ndokwandowana mvura dzangu dzokuroya vanhu idzi dzezvituna achinzi anondipa nhasi ndashata ndatirega ndikudze guhwa rangu pachikuru nditaure guhwa rangu pachikuru because wakuenderera ende wakuenderera zvokuti vanhu vachazokutituka kana kudika izvo ndinozvikoshiwa ndozvisa pasaidi because tagara tinongotukwa wedha wadii kana kuti wadini tinongotukwa hakuna nodiwa nemunhu wese ausimari vanhu vakadzidza unozviti vakadzidza isu zvatoziva haungosweri uchingotenderera pasocial media uchingotenderera mukati memasiketi mukati memadresi uchingotenderera kuita unge munhu apfeka chistrini yati kongu yekuparidza shoko ramwari choramwari sevafundisi noriwana kuti kwesa vanhu vamwari uye uite basa rako kwete kungotevedza apa pakutsvaga kuda kudiwa generity ndo rakawanda muchaziva zvakawanda nekufamba kwako munozivei munoona outside appearance ini muchazoziva zvakawanda outside appearance is not all that rose but sometimes ndingo kazvinyararo ukambomuka uchitrenda kuseni usingazivi kuti kutrenda jonjinaka ndozvaitika kwandiri ka ndoguhwa karo kundibatsai ndati ndikupindureka ndoguhwa hauye nikisi aiwa unoziva zvaitika zvauri kuti kwa iwewe nemaenda kunomubvunza ini semunhu ari kuzama kuita the bigger person semunhu asiri kunyazoziva semunhu ari kuziva kuti handina ghost handitozvizivi zvikuitika izvi handisiri muridzi weghost zvandaita ndatononyora mameseji yangu kuseri handiona meseji haina yapfurwa haina kupindurwa ndikati kudii ndadaro ndikadini ndikatsvaga umwe munhu ane mashezi ikoko kwandosiva handika hama yangu ndikati musango naye uri kumbonawo zviri kuitika ida akati this is not right for kubasa kweduko akatotira kumubata kuti amuise pakola ndinyatsohuisa kuti what is going on zviri kubva nekupi zvisina nekupi guess what akanyora kuti musandiedha ndosaka kandati ndiye nokuti kana uchiza kuti hausi kureva ini hangu mememeri tongo unokuti dzaiwa mamhanya mahakira handinzwisisi vangu ayanga dzangu ane zvinyanya handinzwisisi vako unotaura ka kwai vagara chigwaneni vambotaura zvinhu zvakaipa problem anoda makuhwa stereki munhu anoteerera makuhwa dewana matira dhimoni remakuhwa kuchechu kurapera kusavadha uku dhimoni remakuhwa rikuda makuhwa kuudzwa nevanhu next time makuhwa ukaudzwa makuhwa ndikandikubatsire kuna umwe vachauya nokuti uchakonaniswa navanhu vose tora munhu akuudza guhwa womisa apa wotibata wakadaro woedha munhu ari kudzataura guhwa vasanganise vese vari 3 wobvunza guhwa uri kurimemba paya iwe modhadhi pakauya munhu neguhwa achikuudza kuti ndakakuisa pakona kusvika wandudza zita remunhu ndikati ngatimuedhe munhu akazopesera kundoregererwa zvaitika futi izvozvizvi kuseruka hakuna munhu akazviziva izvino wakuzvibvuma manje wakumhanya neguhwa uri murume hausi mukadzi wapfeka pitiko unless kuti madam mudhadha mopfeka penti yenyu yejisiti ndopfekedza nebra because makuwa more of kuvakadzi kustreki than kuvarume hamuchanyanyi kuita zveeducation makunyanyira kuguhwa social media katokanganisai zvokutodaro haiwa hapana chakaipa munhu nemunhu nezvaanoda handitika asi next time torai munhu akunzirai guhwa momuisa apa nokuti ukaona munhu achiti musandiedhe musabvunze uite question mark ita question mark next time tora munhu mukanda apa tora munhu mukanda pa 3 kuti nai taurai zvamukuhwa unozoshama mangwana uchira kuti hakuna makuhwa because people are there to destroy havadi chakanaka
especially timu rinenge richikwaipai rekumaghosti vazokuda nhasi pawaikubvira udza uri kumafira kureva hausiwe here wachinja papi. Inga unobatsira community zvatinoona wani. Inga ndisita ingobatsira community every day wani. Daily mucovid kunge tichaita covid-19 tichifamba tichingobatsira vanhu. Asi taingotukwa. Asi hazvinabatsina zvinabasa izvo ndasingaitiri vanhu ndaitira mwari wangu. Kuno kwandaveka handichakwanisa kuti ndizviiteka kuno kundakuya kuzotsvaga basa kuzotsvaga mari zve. Ndine chinangwa changu chiri mumwoyo mangu chandakavingira muno. Usazodaro wangu. Usadaro, otherwise tinokuvigira pitcoat yepink, nebra yepink, nepenti yacho yepink, tokupfekedza. Because munhu akadzidza chako haiti sezvaunoita iwewe muri dhadha. Ndati ndingokuudza ende usiyana nekutaura kwausina kuswera. Wani ugare wakaziva kuti handiite ghost account. Handite unosvitsa shoko umuudzi. Handite ghost account. Kana ndenda kungokuudza ndaingokuudza wani zvakanaka ndega kuseri post hatina kubloka ndakaisitira ndaitaura kuseri. Ndaingokuudza. Kana tindafunga kuzvita pajekereni ndinongouya pajekereni nditotaridza kuti mutegei handisi type inoita ghost wangu uri kundisa pasiripo. 2 kugenda tikunosangana tese inise zvindiri evil iwe uri evil unozviziva ndiri kutaura zvakwanda so far ndanguya kuti ndiseoni utori evil zvekutodaro tichasangana kugenda kana kuti unogona kwana ndiri kudenga iwe uchinda kugenda because haundizivi unofunga kuti unondiziva. You don't know me. Unonzwa Guhwa unomhanya nezvinhu zvakataurwa nevanhu zvausingazivi zvausina proof nazvo zvausingazivi. Iwe unoyazoziva endai kuparadza une dzimwe secret dzako dzandinadzo inini. Dei dzakabuda dzakatombolika samwe. But hauna kana payakambolika pekuti wakainzwa. But unoya kuti ntaura nyaya dzekuti wanyora ghost for the what? Rei ghost. Rei. Wangu nditori bho zvandiri ndakadai so wena. Nditori bho zvekutodaro. Umuudza usvitse shoko anditika baba wangu usiku hurefu kubvaruka wangu shamwari machifti akandipresa 8 to 8 ndiripo wena ufunge 8 to 8. Handitozoita off kuThursday wena ndokwandizoita off. Apa pamwe kuThursday ndokwatogona kuzochigwina. Ndikatione zvinenge zvichifamba setongoona tinopoza zvinhu dzakamira sei tichingozozvigwina kuti chavhunduke tichakwatei. Chinouya chinongoona isu tiripo. Because haungangoramba uchingotokunya zvinhu zinyararai. Be the bigger person. You try to be the bigger person kwachona. Handitika kuti ngandinde kusandinyanza kuisa zviri kufamba sei. Munhu utosvika unoda kutoku ndosaka ndati gistri nepent zvepink ndinazvo zvinyiwa ndisina kupfekwa. Ndichamusendera kuAfrica. Ndichamusendera apfeke kuSouth Africa ikoko. Nokuti zvanyanya. Inini sena ari kutondida zvokutondida. Ndiri ready for you Mododo. Nditori ready for you. I am ready for you. Kana wakuta next time musatendera baya unditegi live. Ubaya undidani ndouya. Ndinyatsouya fair baya undidani. Tingopedza magame acho ka1 because zvinonetsa kuramba chingotenderana. I've got nothing to do with you. Ndogona kupedza kana mwedzi tokanga moti kune star rako ini. Mwedzi checho sina tombosangana kana nepost yako ini. Zvokuti ndingabva ndakuti sona kuti wadini naiwe. Kuti waitei wapenda nyoka. Wakoro babawa. Wakoro babdemu. Sikutsona inika ingave. Usazodaro wangu kuzvinyanya. Nangoti ndikudze handitombodi kuti pasingi mwana mudiki ndi munhu mukuru handitika respect kana wazowana evidence kuti ndisu tine tichinyora wozondivigira kuti makazviramba musiya uye pajekerere mairamba ndini handiite zvemaghost wangu ndinouya fair yeke handiite ghost zvachose mufoni mangu. Tudhozi vari padhuze neni vakatotraya vakazviona kuti taitofungirawo munhu haaite ghost. Ndinotouya yekende sewe zvako I've got nothing chekuti ndikufaite nacho handichorina. Ndinotofarawo kana ndikatoona chichosumuka chaizvo nditofara kuti takabva nekoku takamuona achitanga uyu tinodofara usinda hausi wakatanga kupfura nemumavoko medu vakawanda but titi tongoti halo tiri kure zvakatodarika izvo zvakatodarika ragara ndoroko rwangu ndozvandiri ini kazhinji kacho ndozvazvitori saka zvindivhundutsi uve neusiku hwakanaka wangu. Aiwa makuwa ndizvo unodava makuwa rega apudzwe. Alright wangu kutamba hakuperi tobatsana mangwana. Alright bye bye sharp.